Pandakamira para ndo panonzipo kwaMereki. Mama wangu bhaza mari mbiri inopisa nemari shoma shoma, you can come here with your family, with your friends, kana even green chapo. This is Kundai, and if this is your first time to be here, don't forget to subscribe and welcome to this channel, your favorite channel of choice. Ni wanu tumbo tinda sanga na wanu mchechi kwa kuyo wanu mchechi. Oyibo wanditi mwe kuchechi. Tasanga atina kuonana. Izo zviri atina kuonana varume. Yesito kana tinomboizwa muground. Alright. Atina kuonana. Kodi yao tikangosanga watasanga na dozo. Tasanga atina kuonana. Atizivani. Nozibona ini ndikasanga newe tikasanga kuno kwaMereki. Vatara ndasanga kuti kwaMereki atizivani. Lazina ndomboziziye. Auromba watu wachero ne video yangu. Ndikudala video. Chamu pana baba tiniyazo muzodisa yeche kabali. Achituka kubara. Adukona amuti like chipamso chemari yakawanda. Hakuna same level. Oh, same level. Ndokuti isusu sadzare tinodijira saka dijira tikukocha ndiri. Zvakangofanana. Kuda kwako yokuhodha kana kune vane vakawanda vangotenga masala dzitoro kuchichi kudhura chaivo chakakuna chizonoenda munotenga nyama imimi munonotenga nyama yenyu munotenga nyama yamunoda kutengesara sadza rangu nemasaladi nevana zvizi vanadovi kana zviripo zvese zvese korinonzi gamu gango tinokubikira unonotenga nyama dzako futi poku beef kana usingana zvepoku unongoti vanonzi ndondora sausage tokubikira gango roenda mari kubika $2. Kunibika otikudzesa noisa zvese ipapo zvese matomati zvese mavheji iwe unenge wangotenga sadza sakurati ndikaende $10 ameno pane madrink apa zvinenge zvawamuri munotoji pateni munotoji muri 10 unotenga gango renyu noti muri 10 muri tunga unogona kutenga zvinhu zvenyu zvemadhora $5 kana $5 ndondora tsipa liva sausage ifu noti haudye poku sanganisa zvese grivangani tovatazokoti madringe demabatisiwo hazvo kana maya kunooneka kuti dadura ipapa machechidorenenge iri paika zvinenge zvakuda muchino ko kana muchinodo unongotenga madrinkasakana papabudzi vanandasei tinoenda unodyira mota unodyira motikari kana muchida kana muchida tebhuri inokupa tebhuri nemabhenji inogara saka kana tandaaaazi zvakondera ava itoriye vamwe aiyo ndiri vamwe ndatinganjoti isusu hatina mari zvazvano hazina mari anongotenga kanyama kao ke$3 saka vane mari manje typically munofanike muine masaladi moita masaladi mwa maita sadza mwa maita apa maita madrinks anonaka kana kuti
zvinodhaka matongoti azoinasa 18 years saka handikwanisi kumwa zvinodhaka handibvumizi mudara panopisa pana vosati sisi kubva tikara kumusha 1961 kumusha taitokuuzaodza hapana panozi pamereki kana vakaenda kwarare so nhasi ndikufara ndambosvikawo panozi pamereki asi pakamboimbwa najapraise pakamboimbwa najapraise panogotya panogezwa mota panomwiwa doro panogerwa musoro izvo so ndamborogerwa mhanza yangu iyi ndamborososi pandikanoenda bhuku kubuda switi kupisa so pane nyaya yekuti pamereki panyaya yekuti anzi dhasi vanoshora kuti hanzi handidi kuve pamereki nekuti nyaya yekuti kune dhasi kona chiitika zvasiyana kai uri pamereki ka uda kuisirwa chiyo rit uda kufambira paglazi iri uda kufambira papavement yegoldhi kudenge kudenga ndokunoita zvegoridhe unokuka nepamereki iyo kana watouya unofanira kuziva kuti uya pamereki munofungawo sei blas nyaya yekuti vanhu vanoshora pamereki nenyaya pauya umbodya nyama ipanava iyo inenge yakarwa nezvimapendi vanamomza vanosota manje ipapapa zvokuti unovati nyama iyi haisi nyama yacho chete yandosimbodya